Paita guwa ratenderera mastreets kuti Mona Lisa na Robert Junior vanenge vabata basa ndokumitisana uyu musikanawo aboda photoshoot achiratidza the baby bump. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Royal family yenyu yenyika iri kuexpecta muzukuru kubva kuna Mona Lisa uyu iri igist riri kungobuda mumastreets considering kuti pane vane link nekunotorwa mapicture aya. Musakanga mwewelitena satatombo maburitsa isusu tanga tatomabata naika. So manetizens ane mixed feelings vari kuti ivo midzimu ya Mona Lisa iyi ine skiri zvachose inogona kushanda nesimba. Hoyu musikana apinda muroyalty naika ukuwo muzukuru wenyika uyu guys apinda murugare zvachose. Isusu vana vedu vachionera chizi pamazepi asi zvisineiwo tiri kungoti ngatifare yedu nekuti mwana uyu anogona kuva iye ane zodzo raMoses rekuzoburitsa vana veZimbabwe muIgipita naika. So he wasn't gonna marry all those slay queens. Remember uya kukurwa nemacables muhotel naGrace Mugabe taifunga kuti acharoora ka yellow bones, but aiwa mukomana proved kuti iye ari in touch nekuti mwana wevhu zvachose. Ukuwo vamwe vaiti since ane privilege yakakura kudaro ane access kuvana vemapresident nevamwe vana vemaminista makuru kune dzimwe nyika, but adecide kuti aiwa ari kuda kusetla for umwe womwana wekwasadza anogona kuzomubvongera kasadza kakasimba nehuro dzehuku. So guys, ndozviri mastreets izvi. Do leave your comments on what you think. Change chingokupai zvizere as the story develops. Kana vakazoburitsa vachibvisa maroro kana vachita zvimwe zvekuuchira tichange tichingokupai. Kana ari masungiro zvichingoenda zvakadaro. Guys, thank you for watching and thank you so much for your support.